The second coming of Christ iprogram yakanangana nekudzoka kwaJesu Kristu. Idi Jesus is coming again. Asi mukati meBible zvinoita sekunge paachauya tinenge tisiri kumachechi, tiri kudzimba, kumabasa, kuminda nekumwe kwakadaro. Muprogramu inoyi ndina mukoma Gift Rodzi tati timboteera kudzimba kwatinoswera. Ichokwadi chiri kutaurwa naCaston Betera. Jesu haazouyi tiri kuchechi kana panzvimbo dzekunamatira. Achauya tiri kwatinoswera kwakasiyana-siyana. Ikoko kwacho kwatinoraramira. Kungaa kumabasa, kuzvikoro, kudzimba. Ndosaka tati muchirongwa chinechi titenderei timbozotandarira ikoko kwamunoswera, kwamunoraramira. Nhasi Proclaim Chaora ndiye ari kutiisira musign language. Mukoma Gift, kwazisai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Chidzidzo chatinacho mukati mezuva ranhasi chine musoro wenyaya unoti varoyi vawanda kudarika kare here. Varoyi vawanda kudarika kare here. Yeah. Yes. Ngoma ndimuri kutitungamirira chidzidzo ichi. Right. Ndimandipa musoro wenyaya uyu. Tichiri here kumuri kumaraini ikoko kwavanogara vanotadarira ikoko kwatichiri. Right, ngoma. Now musoro wenyaya uyu kwauri kubva nako Caston. Uri kumboona here kuti mazuva ano vanhu vazhinji mumisha umu vari kufa vari vadiki. Ndizvo chinhu chekutanga. Chimwe chinhu futi chawanda mazuva ano, munhu anoberekwa okura zvakanaka-naka, right, asi vazhinji vari kuzongopedzisira varemara. Kuita urema. Iye amboberekwa zvakanaka. Okay. Unoona munhu anongodonha otofa. Okay. Titori naye nezuro. Okay. Takatobva tese kutsime. Kana kungofira kuhope. Okay. Zvinhu zviri kusanganikwa nazvo zvakajairika. Okay. Saka muri kuteere kuroyiwa uko. Saka unoona kuti vanhu vakati iwo munhu anga ari right wozongoona mitezo yaoma, takamusiya akutotaura chicheche. Okay. Saka vanhu kazhinji kacho kana vasangana nezvakadaro vari kumhanyira kun'anga, vari kumhanyira kuvaprofita kunorambidzwa naMwari uko. Right. Asi kana vaenda kun'anga nekuvaprofita manje vanonoudzwa mazita ehama kunzi ndo dziri dzakonzeresa. Okay, pamunhu aoma mitezo kana kuti angofa, remara kana angofa. Right. Okay. Saka kuri kunobatwa mazita ehama. Okay. Zvinokonzera vanhu manje kusafambidzana, kusawirirana mukati memisha umu. Sorry pastor, musati maenda kure, matauriro amuri kuita ka munenge muri kuti tiri kudzimba vanhu ngavapoto vachinobvunzira imbo pataurai zvakanaka ipapo. Apa ndikukunzwai kuti muri kutaura zviri kuita vanhu. Right. But ingosiyai mapadaiwo kuti asi Mwari haadi tsika iyoyo. Aiwa, wanga watopataura muri kuita kunge zvinonzi tikasangana nenyaya dzande ini ndokuzivai kuti hamusi kudaro. But katauriro kamaita kanonosiya vanhu vakuti shuwa tofanira kubvunzira kana munhu arwara aremara. Mwari havadi tsika yekubvunzira kumasvikiro kana kuvaprofita venhema zvisinei nekuti chii chanetsa mukati memhuri. Asi taurai henyu tidzwe nyaya. Saka rega timboverenga pana Mateo 24. Right. Da kuti uverenge vhesi ya3 kunosvika pa5 woverenga nevhesi 7. Mateo 24 vhesi ya3. Wakati agara pagomo remuorivhi, vadzidzi vake vakauya kwaari vari voga vakati, tiudzei kuti izvozvo zvichagova riniko, nechiratidzo chekuuya kwenyu nechekuguma kwenyika chichava chipiko. Jesu akapindura akati kwavari, chenjerai kuti murege kutsauswa nemunhu, nekuti vazhinji vachauya nezita rangu vachiti ndini Kristu, vachitsausa vazhinji. Vhesi 7, nokuti rudzi ruchamukira rudzi, neushe huchamukira ushe, nenzara dzichavapo, nehosha nekudengeneka kwenyika kunzvimbo zhinji. Now Jesu ari kutaura pamusoro pezviratidzo zvemazuva ekupedzisira. Abvunzwa nevadzidzi paya paya. Right.
Pakati pelisti rezviratidzo kana kuti rezvaari kutaura kuti kuchasanganikwa nezvakadai kuchasanganikwa nezvakadai, yes, wanzwa kuti pamenishenwa hosha, hosha dzichawanda, right. Saka mumazuva ekupedzisira kana zvichinzi hosha dzichawanda, hapana kujekeswa kuti kurwara uko kunobva pakuti varoyi vanenge vawanda here mumazuva ekupedzisira. Handiti wazviona? Ndosaka musoro wenyaya kuti varoyi vawanda here kudarika zvavaive kare. Alright, takufamba tese because hosha dzikawanda zvinoreva neurema hunowanda, right, rufu runowanda, right. Saka ndo zviri kutambudza mumisha umu. Saka pari kuwanda hosha, pari kuwanda urema, pari kuwanda rufu, ndo pari kubva pano. Muri kuti chapter ya 24 yaMateo haina kutaura chikonzero, haina kutaura chinokonzera, yangotaura kuti zvawanda, zvinenge zvakawanda mumazuva ekupedzisira. Saka imimi mabva mati kuwanda kwevaroyi here. Okay. Handiti wazviona nemhaka yei mubvunzo uyu wauya wakadaro, nekuti mumisha umu kana zvaitika vanhu havangogari kuti ndezvemazuva ekupedzisira, vari kumhanya kunobvunza kun'anga, vari kuenda kunobvunza masvikiro, vari kuenda kunobvunza vaprofiti. Handiti wazviona, ende ikoko ukacherechedza kunobatwa mazita, ende unozoona kuti hapana musha unosara pasina muroyi. Unozoona kuti mhuri yega yega ine muroyi wayo akatobatwa. But hazvikonzere here kuti wamuri kuti muroyi wamabata iye akanobvunzirwa anobata futowo imimi? Zvakangozangana zvakadaro, ndosaka mubvunzo wazoti iwo reka timbotsvaga kuti kuwanda kwevaroyi here semabudiro azviri kuita kun'anga nemaprofita uko. Okay, nditofambei pasi. Enda pana Johani 10 vhesi ya 10. Johani 10 vhesi ya 10. Mbavha inongouya kuti ibe nekuuraya nekuparadza. Ini ndakauya kuti ave noupenyu uye ave nehwakawanda. Now Jesu ari kuburitsa pfungwa ishi kuti kana Jesu asvika mumhuri auya muupenyu hwemunhu, right, chaari kuvinga is to give life. Very good. Chirungu chinobva chati abundant life. Kureva kuti upenyu hwakawanda nekuzara kwawo. Okay. Ndo mawiri anoita Jesu muupenyu hwemunhu kana kuti zvinyatsova zvakaringana. Very good. Opposite nesituation yataurwa yehosha nechii, iye aripo pakupa upenyu hwakazara. Saka hatigone kupomera Jesu. Pane imwe opposite manje yezviri kutaurwa naJesu pana Johani ikoko chapter 8 uende pa44. Okay, John chapter 8 verse 44. Imi muri vababa venyu Diablos, munoda kuita kuda kwakaipa kwababa venyu. Iye wakanga ari muurayi kubva pakutanga, haamire muzvokwadi. Panapa uri kuona kuti Diablos opposite yaJesu, muurayi. Jesu ari kupa abundant life, right. Satani ari kupedza upenyu. Handiti wazviona? Okay. Saka anobva azanganisira nekunyeba nekunyengera zvese ipapo. Okay, alright. Saka ukaona Satani angouya mumhuri mukatandara naye, chaanosiya rufu. Saka sofa matoti pakuluka pastor kuti panzi hosha dzichawanda, hazvingave zvine chekuita naMwari, ndi Satani. Ndi Satani. But toda kuona kuti ari kuya neengo yevaroyi here. Right. Alright. Okay. Chinzwa pachapter 8 iyo yaJohani toda kuti uverenge vhesi ya 32, asi ubva waibatanidza naHosea 4 vhesi ya 6. Okay. John 8 verse 32. Muchaziva zvokwadi nezvokwadi chakusunungurai. Toenda pana Hosea 4. Hosea 4 vhesi ya 6. Right. Vanhu vangu vaparadzwa nekushayiwa zivo. Zvawaramba zivo neni ndichakurambawo kuti urege kuva muprista wangu. Zvawakanganwa murayiro waMwari wako neni ndichakanganwa vana vako. Panapa ndima mbiri idzi idzi. Pari kujekeswa kuti kuziva chokwadi, right, kunobatsira. Knowing information and the facts, right, zvinobatsira. Okay. Ndosaka Jesu ari kuti mukamaziva chokwadi chinokusunungurai.
Alright. Hosea obva ati vanhu vazhinji vari kuparara nekusaziva, Havana knowledge. havana knowledge. Andozvaona kuziva kuve neknowledge kwakanaka, kunobatsira munhu, kunomupunyutsa nekumunzvengesa zvimwe. Right. Vari kumbona kuti vanhu vazhinji ivava vari kurwara, vari kufa, vari kuzoremadzwa nezvavari kusangana nazvo, vazhinji havatombozivi kuti chii chiri kukonzeresa. Aka ndopamatiudza kuti mumhuri uku kudzimba kwatiri hanzi zviri kuitika ndezvekuti chinokonzeresa togona uchishaya, asi hanzi mhuri dzakawanda dzinoda kutsvaga akonzerese. Maona kusiyana kwacho. Chimira uone manje kunoenda nyaya chakanakira kuziva kunoita kuti muti hapana nidhi yekutsvaga muroyi apa. Okay. Unoziva organization inonzi WHO, World Health Organization. Now World Health Organization vakaburitsa information yekuti kubva kuna 2004 zvichikwira gore rega rega kuri kufa vanhu vasiri pasi pe 4.4 million vachiurayiwa nekuwanda kwecholesterol mumuviri mavo. Now 4.4 million vari kuurayiwa necholesterol vari pasi zvishoma pevanhu vanourayiwa nekushandisa fodya. Kushandiswa kwefodya worldwide kuri kuuraya vanhu every year 4.9 million. Saka vanogona kuti siyanei mbichana handitwa pabata. Saka ihu iri kuburitsa information iyi. Now kana ichiti maybe ungada kutsanangurira vateereri kuti kana zvichinzi cholesterol. Cholesterol ivara rechirungu rinosamaraiza mafuta anowanikwa mumhuka kana kuti munyama yemhuka. Mafuta emhando iwayo akanosiyana nemafuta emumasunflower, akasiyana nemafuta anowanikwa munzungu, anowanikwa mumhuka. Roughly muchidzidzo chino ndo cholesterol. Wataura zvakanaka. Mafuta echolesterol mafuta anobva mumhuka, anogona kuuya ari munyama, anogona kuuya ari vanoaextracta vachida. Mafuta iwayaya kana ari munyama unoona kuti anogwamba, anenge ari solid paroom temperature. Saka haasi mafuta anenge akaita mvura mvura sezvinoita wanga uchitsanangura anobva munana nzungu nezvimwe. Handitwazvona. Saka panodyiwa mafuta aya akanga apinda mukati memuviri. Wakamboona kuti kwaive nekatauriro kumusha kekunzi nyama yemaguru ndimandidye ndichapisa. Because akatonhora anogwamba. Handitwazvona. Saka pati mukaaseva modya mapedza kudya chii chinoitika mukanwa? Mune zvinosaririra, anogwamba imomo. Chiri kureva ndechekuti temperature yemuviri haigone kuanyungudidza. Saka kana apinda mukati memunhu vanotaura vanoti anonodzokera pane zvaanogara ari, zvekugwamba zvezvo. Saka kana azonodariro mutsinga manje zvinoenda mwena yetsinga dziya inoenda ichireduce ichiita midiki. Zvamuri kuedza kutsa ndikuona muri kuedza kudai muda kungoburitsa maissues aya ekuti tsinga dzikavharika munhu anogona kunzi aita heart attack, zvikaitika pari pamwoyo, dzikavharikira musoro ndo stroke, maburi aya achide ndo nyaya muri kuedza plus kudukuka kwemaburi kuya kunokwidza BP yemunhu. Ndakunzwa imirai. Ndoda kuti tinzwe rwiyo vateereri. Ndoda kuskonzwa kuti muri kuda kuskosimuka sei nenyaya iyi takatarisana nevaroyi. Ngatimbonzwa rwiyo. Tiri mukati mechidzidzo. Varoyi vawanda here kudarika kare? See
Ngatienderei mberi nechidzidzo chedu chine musoro wenyaya uri kuti varoi vawanda here kudarika kare. Varoi vawanda here kudarika kare. Ndaenda kumisai muri kutaura pfungwa yezvakaonekwa neWorld Health Organization zvekuti tine vanhu vakawandisa mamillions vari kufa as a result of cholesterol nekushandiswa kwefodya mumiri yavo. Ndobva matsanangura zvinoitwa necholesterol ichikanganisa tsinga dzeropa, mafuta achigwamba zvokonzera maBP, dzimwe nguva maheart attack nekustroke. Mamusati manyatsopedza pedzisai because ndoda kuzonzwa kuti varoi vari kupinda papi panyaya. Saka tiri kuti kana zviri kuonekwa nana mazvikokota kuti pane dambudziko pane zviri kudyiwa riri kuzopinda mumuviri yevanhu, vanhu vokuwara nekuda kwekuwanda kwemafuta aya. Ende ukaona nhamba yacho 4 miriyoni haisi nhamba duku zvekuti ari kutokwikwidzana nefodya. Okay. But pfungwa iri kuti iyo mamiriyoni evanhu aya vavhiringika vari kudzimba, ivo havasi kuziva kuti mafuta atadya. Vari kuti kuroiwa, vari kuti kuroiwa because pavanofamba hakuna n'anga yakambotaura kuti uyu ndewe cholesterol kana but pastor sorry ndoita kunge ndoda kupesana nemi maonero. Pfungwa yenyu ndaiigashira dai tiri kunana 1980 kunana 1970 but iye zvinezvi mati mamboona kuti even kune vanoshandisa fodya mumiri mavo zvikasha zvacho zvefodya zvakatonyorwa kunzi inokuvadza. Toda kudzoka pamati vanhu vari kuparara nekushaya zivo. Saka handitarisire kuti munhu akugona kuverenga akasvika grade 7 ari kuziva zvinoitika. Hanzi vanhu vaparara nekushayiwa zivo, zivo oiona. Mudambudziko munhu iye angati ndaroiwa here. Even zvetemperature zvamamuchedza kutsanangura temperature zvotozikanwa. Munhu anotosara osvika grade 7 akutoziva kuti normal body temperature yemunhu i36.9. Paanotoona chinhu chichigwamba anenge aitoziva zvazviri kureva. Saka paknowledge ndoda kuramba mufundisi kuti vanhu havana knowledge. Ungaramba hako Caston asi pasi pemwoyo wako zvefodya yese zvakanyorwa pazvipaketi zvacho kuti fodya ine ngozi inokuvadza utano. But unoona kuti chero vafanayo vacho kuri kungoti vapedza kuvigwa vanhu vakufamba kunovhunzira. Ivo achinyatsoziva kuti munhu uyu anga asingaregere anga ari chene smoka vanoenda futi kunovhunzira. Handiti wazviona neumbohwo hwese hwakazara. Right. Tosiya zvefodya pasaidi because izvo zvakatonyorwa pazvipaketi. Asi mafuta aya hapana paakanyorwa, asi ari kukwidza arota tekiteki nefodya. Zvichireva kuti tinogona kusangana nevanhu vakawanda vasingatozivi. Apa tangotora uyu semuenzaniso nekuti une information yakaburitswa zviri official neorganization isina munhu anogona kuikwesena. Aiwa, handisi kuramba, ngatifambe hedu. But papa muri kutaura paya iye zvinezvi mukoma inormal procedure ukaenda kuchipatara kuti chavanotanga kutarisa iBP. Asi iwo hamene kumusha kwenyu Caston kuti vanhu vari kufa neBP vanhu havasi kuzoenda here kun'anga kunovhura vachitonyatsoziva kuti kwemakore tete ava vanga vari pamishonga vaine shuga asi havasi kuenda here kunovhunzira. Maybe patiri kudzimba vateereri handizo ndingati chiye zvinezvi vandokumbira imbofollowa idiscussion iri kutungamirwa napastor Rodzi. Pamwe pacho panoda kuti pfungwa dzedu tinyatsoongorora zvimwe zvatinogona kupomera varoi asi vasiri varoi. Handisi kuziva kuti muchafamba sei, ngatifambei. Handei pana Exodus 15 verse 26. Okay.
varoya hatisi kuramba kuti havako asi paripo pangu pavari kungozorwawo havo. Exodus 15 vhesi ya26 Right. akati, kana uchiteerera nemwoyo wose inzwi raJehovha Mwari wako, ukaita zvakarurama pamberi pake, ukarerekera nzeve dzako kumirayiro yake, ukachengeta zvaakatema zvose, handingaise pamusoro pako marwadzi andakaisa pamusoro pevaIjipita, nekuti ndini Jehovha murapi wako. Right. Mwari panapa ari kuburitsa pachena paaidzidzisa vaIsraeri. Yes. Akavaisira pachena kuti hutano mubayiro wekuteerera. Alright. Saka Health is dependent on obedience. kuteerera ka Mwari anozopa hutano semubayiro wekuti munhu ateerera. Okay. Mwari akapa mirayiro iyi yakasiyana siyana. Alright. Kune ma10 commandments. Inodaidzwa kunzi moral law. Yes. Kune zvakare mirayiro yekushumira nayo. Maceremonial ekuti pavainamata munoita nenzira yakadai mukauya nemakwai. Right. Maceremonial laws. Kwaita mirayiro yekugarisana. Those are civil laws. That's right. Kozoita mirayiro yeutano. My health laws. Right. Saka mirayiro yese iyi zvakangorayirwa naMwari. Kuzviteerera nekuzviteedzera kwaiunza michero yeutano nekugara zvakanaka. Kungoteerera mitemo yacho yese. Okay. Handiti wazvona. Chinzwa pana Deuteronomy 28 kuti zvinyatsocheka zvandiri kutaura. Okay. Toda kuti uverenge verse 15, uverenga 21 to 22, uverenga 27 to 28, uverenga verse 35, uverenga verse 59 kuenda pa61. Deuteronomy 28 verse 15. Asi kana uchiramba kuteerera izwi raJehovha Mwari wako kuti uchenjere kuita mirayiro yake yose nezvaakatema zvandinokurayira nhasi, kutukwa uku kwose kuchaitika kwauri uchatevererwa nako. Jehovha uchakunamatidza denda kusvikira akupedza kunyika kwaunoenda, kuti ive yako. Jehovha uchakurova nekukosora, nefivhiri, nekupisa kwemuviri, nekuvaviswa kwazvo, uye nekushayiwa mvura, nenyunje, nekuvhuvha. Izvi zvichakuteverera kusvikira waparadzwa chose. Jehovha uchakurova nemamoto eIjipita, nemaronda, nemhezi, nekufunuka zvicharamba kupora. Jehovha uchakurova nekupenga, noupofu, uye nekukanganiswa kwemwoyo. Jehovha uchakurova pamabvi ako nepamakumbo ako, nemamota anorwadza acharamba kupora kubva parutsoka kusvika pamusoro pemusoro wako. Jehovha uchakurova iwe nevana vako nemadambudziko anoshamisa, madambudziko makuru asingakurumidze kupera, nematenda akaipa asingakurumidze kupera. Achauyisazve pamusoro pako hosha dzose dzeIjipita dzawakanga uchitya kuti dzikunamatire, nematenda ose nemadambudziko ose asina kunyorwa mubhuku yemurayiro uyu, ndiwo achauyiswa naJehovha pamusoro pako kusvikira waparadzwa. Now, uri kuona panapa kusateerera ndozvekutaura chapter kunokoka hosha zhinji dzataurwa idzi. Yes. Hanzi mhezi, kufunuka, mamota, nekushungurudzika, depression, hanzi mamota, hanzi nezvimwe zvirwere zvisina kutombonyorwa mubhaibheri. Hanzi zvatagara tichitotya. Hanzi kune zvatinotyaka zvine mazita azvo, koita zvimwe zvisitori namazita akanyorwa mubhaibheri. Pandateerera list yezvinhu izvi mukoma, pari kudai tiri kuisa muchirungu, ndaona pane zvirwere zveshuga, zvemabhonzo zviripo, pabuda nyaya dzemakensa, nemamwe maronda, pabuda maskin disease ataurwa ipapo, nekutema kwemusoro, mafivha, pasamaraizwa zvese. Saka hanzi zviri kuuya sematuso ekusateerera. Asi tichiri ipapa zvakakosha kuti zvibude pachena kuti kune vamwe vanorwara vasiri ivo vaita kusateerera kwacho. Okay. Handiti wazviona. Tsumo yevakuru yakuti mbokochena inoparira pane nhema iyayi. Vanokonzereswa nevamwe vanokurwara. Asi ukatevera tsinga dzazvo, kwekutanga kwacho nyaya iri kusateerera. Handiti wazviona. Saka urwere hwese huchiuya, pane imwe pfungwa isingafaniri kudzimika yekuti Mwari ane hanya neutano hwedu. Semabudiro ainoita pana 3 John verse 2.
3 John verse 2 vhesi ya2. mudikanwe ndinokunyengeterera kuti ufare pazvinhu zvose uye uve mukukutu sekufara kwemweya wako. Mwari anoda kuti vana vake vagare vari vakukutu, vaine utano. Okay. Saka mukudaro manje ane zvaakarayira zvinofanira kuitwa, zvinogara zvakachengetedza kuti vana vake vasarware. Okay. Toda kungotora muenzaniso pana Leviticus 3 pavhesi ya17 inonotidzorera kunyaya yedu iyaya yakataurwa nehuyu iyaya. Okay. Leviticus 3 verse 17 ngauve murayiro usingapere kusvikira kumarudzi enyu ose padzimba dzenyu dzose kuti murege kudya mafuta neropa. Uri kuona kuti Mwari anokomberedza vana vake nekurayira. Kana maakudya nyama musadye zvinhu 2 izvi, mafuta neropa. Okay. Anditi wazviona. Ende ukange uchiverenga kwaIsraeri vaitonzi kana vauraya zvipfuyo zvavauraya zvemukati zvaipiswa kana kuraswa, nekuti pane pakaungana mafuta ipapo zvairaswa. Anditi wazviona. Asi iye zvinezvi zvinonyanya kutofarirwa nevanhu. Izvi zvinogwamba izvozvo zvinogwamba izvozvo. Anditi wazviona. Saka tanzwa kuti mafuta ndo mafuta echolesterol acho iwaya ari kunzi musamadye. Mwari anga ati musamadye pamunodya nyama. Anditi wazviona. But nenharo manje vanhu vari kudya. Pastor, munenge muri kuti imimi because zvirwere zvamataura zveWorld Health Organization muchirungu zvinonzi non-communicable diseases. Zviri kuita kunge ndo zvalistwa naDeuteronomy kunzi hosha idzi dzichakuteerai mukasateerera. Saka pamubvunzo watatanga pana Matthew 24 wanzi hosha dzichawanda. Maitiro amaita chidzidzo munenge muruda kunoti kuwanda kwehosha nehumwe hurema nendufu dziriko kusateerera mirayiro yeutano zvokonzera zvirwere izvi. Ameno ndiri kufolowa. Exactly, uri kufolowa. Ndiri kuona kuti wakurumidza kubata nhasi. Saka mubvunzo wandoda kuya pasa pamuri kuti varoi vawanda here kudarika kare. Ndo chitibatsirai. Tiri kuti manje shoko riri kuisa pachena. Mwari ari kuti musadye ropa. Chinhu chiri very straightforward. Ropa riri kutaurwa iri kairi hausi musiya weya wekuchingidzira panochekwa mombe. Asi handiti mombe kana ichifamba kana mbudzi ropa riri kufamba mutsinga dzayo. Painochekwa musoro ropa rinobva ramira kufamba roungana mukati menhindi yenyama. Handiti wazviona. Harichafambi nekuti iyo haichararami. Saka panochekwa nyama iya yechipisi yobhoirisirwa kuti vana vadye, vari kudya neropa riya ranzi naMwari musaita sei? Musadye. Saka hosha dzese dzanga dziri muropa riya dzakupinda mumhuri dzoiswa mundiro vana vodya. Handiti uri kuzviona. Asi Mwari ari kuti mukasateerera manje hosha dzese idzi nedzimwe dzisina mazita dzinouya kumba kwenyu. Saka charwarisa mwana, charwarisa amai ava, charwarisa baba ava padyiwa ropa, padyiwa mafuta. Handiti wazviona. Asi kana vafa manje havabvume vanhu pamwe nekusaziva kuti chauraya mafuta aya ari kutora sekuru vedu kana kuti tete vedu ava vapinda pa4 miriyoni iya yakaonekwa nehuyu havaiise ikokoko. Vanoti kuroiwa. Vanomhanya kana vachiti takumbofamba kunobvunzira usafunge kuti kunoda kutsvaga kuti iBP here, because hakuna n'anga inombofa yakati iBP. Postmortem yaitwa kuna chiremba vataura kuti aita heart failure. Ivo still vanoda kunobvunza. Pindurai pastor. Varoi vawanda here kudarika kare. Chiudza vateereri zvabuda iwo. Mabudiro ari kuita anopedza utano anokonzera kuti vanhu tife ndiSatani. Hongu anoshanda nevaroi vatinoziva vaya veusiku. Asi mumazuva ano ekupedzisira imwe area yaari kushanda nayo kuti tisateerere mitemo yaMwari inosanganisira yeutano. Saka hosha zhinji dziri kuuraya vanhu iye zvino anonzi non-communicable diseases haanei nevaroi vaya veusiku, ane chekuita nemadyiro emhuri. Ngatipangwarirei, ngatichenjererei ipapo. Ndokumbira muoneke vateereri vedu. Tinoda kutenda vateereri kuva nesu muchirongwa chinechi. Batai nhare idzi tigoramba tichicommunicata 0717 091 615 0717 091 615 kana kuti 0775 909
095 0775 909 095. Mwari vave nemi, tigosangana muchikamu chinotevera. Tungamire